Oji. Imama ino andati kuna ango sendi ndo cameraman wangu. Camera boy. Ndo andati kuna cameraman wangu. Nditore chitange ndisiri kuona ndo andada izvo zvangu. Anoipa internet. Yani kudzi. Nyika ino izvayo. Zvakazvidika nadhanzi aiwa haine kuti chichi kana kuti chichi unoona wega ina tizombotaura kuti nyika yedu Victoria Falls Victoria Falls zviri kuitika live kuVictoria Falls handiti right now ndiri panonzi paLookout Cafe takatochila zvangu takatomirira kuti tipiwe something chekudya tiri paLookout Cafe ndina mukoma wangu anonzi Joe kuti ukwanise kuita matrips akadai so you need to have vanhu vanoshanda navo vanokuita kuti zvinhu izvozvo zvibude sweet handinzi ini ndina mukoma wangu anonzi Joe yes mukoma wangu tiri kuona zvikuitika ava vanonzi Joe ava ndo vakaronga trip ino mazodakazoti vazivambisa sei ava vanhu vakasota madhius esa handiti vakaita kuti tikwanise kuenda kunonzi kuVictoria Falls on a trip like this one and imagine kuti trip iyoyi ine zvese maactivities emuVictoria Falls ende aifungidzira kuti kungoona mafalls chete zvazvapera zvakadaro no maactivities emuVictoria Falls mukaoma kuna mbutudzo uri maactivities maactivities muno makawanda asisingatimboisei tine yatori sunset cruise, boat cruise, tine elephant riding, elephant interaction, tine lion walk, tine cheetah walk, tine helicopter flights, yeah. Helicopter, yo manje ngirinyedze pa helicopter. Aiwa tinosota. Ndo vanosota mana helicopter. Aiwa hakuna kutombodhura, zvinoitika zvese izvi. Ndibate taurai neni, tinoronga zvakanaka mushe. Zoti unoda kudzoka uno kana ka5 kana ka6. Aini manike ndaito. Wazino kune zvekuita zvakawandisa mukombo. Azviperi. Kana wiki unogona kubuda usingazvipedza. Because unoona white water rafting, canoeing, mazipline, bungee jumping to bridge slides. So many things to do muno. Saka but tinokusota kubva accommodation zvika food zvinoita kurongera zvakanaka mushe. Bozi ndozati panyaya yekuti travela pamwe pacho pane vedati kana waya kuholiday hauzoiti zvinongozvifunga kuti tochienda kupi zviya tochinoita chii zviya ameda kuti zviro zvakangosvika itinerary yake yakasotwa achinzi nhasi iwe uri kuita chakadai mangwanani mukazoona 8 o'clock kuenda kumafalls tidzoka nokuenda kuhelicopter ndadzoka nokuenda kuboat cruise nokuenda kumalions. Exactly. So muona Joe is the one anokuitira izvozvo kana vachizoda mahelicopter ride handitika kana vachizoda zvese zvezvo kufamba neshumba handitika inonzi lion walk and then experience yemaelephants handitika zvese zvezvo vanokusotera saka ukataura navo namba dziri takaisa pascreen ukataura navo ukaudza kuti ndaona vhidhiyo yakaita nauncle sei ndakaona vhidhiyo yakaita nakunda ichitima saka mungona ndiitirawo plan munowaitirawo sei pamwe wakanzwa muchitaura mnei. Aiwa tinowaitira tinovapa nemaratesi akanaka madiscount ariko magroup discounts ariko even chero wakauya uri individual tinokurongera zvakanaka tokurongera package yako yakanaka zvakachipa ungotaura nesu towirirana toonesana todzikisa woita zvese woenjoy life yako anoona. So ukaya kuno kuti rongo uchirwara indonase tinogona kudzoka wakunzwa mweya wako wadzokedzana angona mukoma matotsvukirira naitozvoona kama kuseni icho skin yachinja ine 2 days glowa baba unotanga kutoglowa so uchifunga kuti mastatus imbofunga iyoyo status yangoisa ndakagara panapa unozama kana munhu achibringa nestatus yepaHonda Fit taisa goji imama ino andati kuna angosendi ndo cameraman wangu camera boy ndo andati kuna cameraman wangu nditore chitange ndisiri kuona ndo andada izvo zvangu muiziva kaii saka yes